vako chavanoda chete kuti ndimuve mberi. Moyo yavo ine ruvengo vanosvibira kuti utambure ugopfugama kwavari. Vanosvibira kuti utambure ugopfugama kwavari. Kana ndiri seni mwana wamai ndichamuna matasvika ndipindura minamato yangu. Chitima mwana wa mai vangu, kune vari kurwadziwa nekubudirira kwako, vunge zvako. Kune vari kuita kutemwa musoro nekubudirira kwako. Chavanotaza kuziva ndechekuti unosenza nesimba raMwari. Amene kuti vari kurwadziwa nechitima miri sei mazuva ano. Mukati meupenyu usamborwadziwa neprogress yemunhu kana kubudirira kwake. Tsoro dzake akuronga ega, kubasa ari kuenda ega. Kama kanonzi Chitima kubva paalbum yakanzi Zvinoda Mwari, orchestra varaidzo nechikomana chiri base paSouth Africa. Kuripo tikutaiki debut album. Let's support our Zim artists. Mfunge zvenyu kutsvaka ma-OG chete. Tese tikawirirana kuti hatichatenga murodhi, vaimbi vanowana chekuti dzii, voramba vachibudisa mhanzi zvikwata zvichienda pamusoro-soro. Vamwe vacho mungada kuziva ndezvekuti instrument vanotoita kuhaya, saka tikanga tavatengerawo zvinozoita kuti vakwanise kuwana kana mari dzekutenga ma-instruments dzavo dzowana kurarama. Makadiko vari kuti badi ndopinda muHarare ndiri kusvika paGreyston Park. Ndiri kubatana nebiggers vari ipapo vanonzi 5 Ferreira Giant. Vakaburitsa album ravo rinonzi Rudo Murukato. Ndatora kamba kanonzi Masangano. Muri kuita seiko imimi vanhu, muri kuita macharity imimi? Zviri kusvika kupiko zvinhu zvamuri zvamuri kuti muda unosvitsa kuna vanhu? Zviri kusvika here zvinhu izvi? Aripo masangano, aripo masangano, aripo masangano, aripo masangano.
brand new release. Zvibvunza wera amandiwa kuti zvisinei nekuwanda kuri kuita masangano anobatsira vanotambura vacho vari kuramba vachanyanya kutambura. Chakavanzika chandakaongorora ndechekuti vose vanoti vanobatsira vanotambura, vazhinji vacho havasi kubatsira vanotambura, asi kuti vari kungozvibatsira ivo kuti vazviunganidzire pfuma nembiri, asi vanobatsirwa vacho vachingoramba vachitambura. Zvakaoma hama wadiyo. Ndinozviziva chose kuti ikodzero dzemuvhimi kuwana bandauko kana chicho, asi hadzaizivawo here kodzero dzechashandiswa chacho kuwanawo matsatsatsa kana tutsoka. Ndeipi hurudza chaiyo ingasunge mhou muromo pazuva rekupura? Mangodiwo hama wadiwa, mavabatsirawo, mapembedzawo matenga. utsvagewo rubatsiro rwekuti uwane pekutangira kumabhanga. Unonzwa vachiti vanoda zvibatiso. Handiti zvinongoreva kuti kana uine chinhu chekubatisa utori munhu anazvo here. Zvinongodzokera pakungosiya murombo asina kwekuenda,
asina kana tariro muupenyu yekuti angatangewo chaangatanga. Tikatarisa mushoko raMwari tinoona maperembudzi ana mana achienda pana Gehazi nekuti akanga adya zvaane maperembudzi. Imwe nguva tinokasira kutorwa nenguva kuti vana vedu dzive nherera sezvatakada patakadya zvenherera. Imwe nguva zvatinounganidza zvinosvika pakupara nekukasira kuti magumo edu tigove varombo sezvatakadawo patakadya zvevarombo. Hamawe, ngatifungisisei zvakanaka. Mwari wedu atiwanire nyasha. Mwari ava, Mwari vemapofu, Mwari vemasope, Mwari vevakaremara ozve. Kunyangwe kereke chaiyo yadzokera panguva yakare, nguva yechirema chiya chiri paBhetisaidha, kuti chaishaya munhu anochibatsira kuti chipinde mugungwa. Zvakutoda mari kuti upinde mugungwa reruponiso revanhu veMwari vemazuva ano. Kana usinawo mari zvinongoreva kuti haupone. Iye akazotiwo ruponiso rwaMwari rwaakutengeswa. Hama, zvinosiririsa. Mufunge kwaisava kuda kwavo kuti vave zvavari, asiwo vaitongodawo kuve sezvamuri. Dai maivawo netsitsi nengoni, mashandirawo Mwari kuvabatsirawo kuti vasimudzire ramangwana avo. Wakura ndakanga ndinawo masondo mairi matatu apfuura pachirongwa huchi pasina nyuchi, vakapfuura napo pano. Tikakura nezvealbum ravo, tikakurukura nezvaro kwavari kuenda nechikwata chavo. Vaibverera jaindi nevakomana vanonzi taiva navo mixers. Debut album ravo rechipiri rinonzi Rudo Murukato. Kune vanhu vari kuunganidza zvinhu andati charity kana kuti vachizviti macharity, asi hanzi inga vanhu vari kuda kubatsirwa vacho, nherera dzacho dziri kungowanda, vari kushaya hembe, vari kungowanda, hapana kumbooneka difference. Mwari chekuda kukushandisawo kuti muchadya pfuma isiri yenyu. Ubatsire, mungozviunganidzira mazita, mungozviunganidzira mazita. Ubatsirewo avo vasina kupiwa mukana kuti mubatsire vamunofanirwa kuti mubatsire. Tiwanire nyasha. Akateerera uya ati amen. Ekapo kanonzi makere